It's in Toko. Bamnin. For the people. Hey, people. Just dance. Chihuya, she tite left in Bamnin. Did you say, guys? How are you? Pretty boy, people. Hey, hey, hey. See. For normal comments. Voice a link, Shaman. Did you say, guys? What did you say? Sugar up. Thank you. Bamnini Maramba. Oh, Bamnini Maramba, sound something. Iribo. No problem. Eh? Bamnini Tosi. David, just so young for number who feel. Nobody says, hey, Majumanda, face as well. Tell some Indian. Hey people, kuku pizza kuno guys. Nipa mana. Tawisa. Kutana nipa. Kutana ni vanu. See. Guys, kuno kuku pizza. It's hoots like a hotel. Amana ka, pare mwe mulu dakura zai. Tete ndo mkingira dokupude le live stream. What's up? What do you say, guys? Nyasha isa linki. Did you say? Kuna kuku pizza people. Kuku pizza. It's hot like a heat up. Buri boy, yes, uyo, icho, iwe, dread, jo, hey. Ndamkhanga notanonzana isitara yakhe manje. JP yakusha, amfesi anonzana neresto. Brenton, alright. Brenda. Chimbuya pa live, nandipa live. Kunyarani. Aswane baby kan. Khosa sondiudza kuti wani JP say. Sondiudza kuti ndane baby zvisi. Brenda. Yawere mae pa live. Ya, sha. Ndawuite. Zo kuja wene rimwe ka baby. Brenda ari busy. Brenda ari busy ona. But put on your brain pana. Brain time for the people. Muri boy guys. Nisho wakapina uyu wakapina nikini. Wakapina yakera. Kuri say sipagasa zvedu ngatomboenda kuno tikumbofunga kama da kuno documenta but I'm still thinking kumbofunga mamomza yanopika pada basa tikumbofunga toendako here kwatodi gazi wati connector wacho ni munhu wacho wangorwa pasi kungosva zvipagaza Tasira Toroti what you can become Indian. Ah, still got to throw this version. We are Cochigo, Uruta say, Yangire. It's stressing. Timbo cycle, move with champion. Timbo Motella. Iwe hito mina zipipisa someone watu mwanza ameoya inoslea aiwa pisa nitaku itanje hivi itaenda kule mianzi kuru verengere kuti 1 2 3 aiwa zipako kuti mwenda kucheza
I tell you now, Chris. Don't you make it say? Ito, 1, 2, and I'll go share 1, 2, 3, 10. Please come back. Yes, I don't know. Yes, close. Yes, close. We are not the dress like guys. One watch it on yam. Nyasha ado. Don't worry. Yeah. We are no somewhere. We are talking about juicy. We are about juicy. Come close, my friends. It's Icho. Hello, how are you? Who's Pawanina? Good. My baby, man. Not a baby, but Batty. That's how many guys. Brandon, that's how it is, guys. Like he's very, very busy. Your Brandy, you. Crash it. You want to crash a new? What am I going to crash? What? Crash, everything is crashed. Guys, they can just end up saying, "But not because of what skinny young is kitchen." One up. Shall we just sit down? No, just there's a group of things I just want to talk about it. It's too much. Skinny young guys can change, guys. Thank you. Let me say thank you. Kuna pharmacist, a candy recommender. Lotions, what it, sipo, guys. The boss kachaite, kundu ranga kachaite. But anyway, says oh, tumira pai. Chazo chili first week usi kuti mapunda chacha pera na uye. And unaka yesterday kanga kuchaka chibuda chasa waving. Jan. Uyu. Adambra. Something mvura ngatanga achi hello. Uya shamwari. Me sweet baby. Nani? Kauye ega. Kauye paduzi. Uya pano kani. Aiwe uya kani. Uya sotori. Friends. Guys, I can't be so eager. You're just kanganisa. You know, I'm not a brandy, but I'm brandy for the people. Brandy, Brandy. First of all, so do someone. You first of all, put the fire up with you. Who would the fire my drink? Say. Say what you for none else without it for my distribution. Inini, who you? Yo, you could be a passion stock from Big Ba. Saturday. I was supposed to never find go on that would this out. One more to Yapa, no one. We are come here. That's it. Chandana is only for us. No, we did lost. Young and Sudan to share. Anyway, I could say people, no gasolines. One a man, let a tomb funga tender one face your annoying kitchen. And I shall go gazza, what's my chico? Ma Shakadangas in Diro so, I know gazza ne, Nishmochi Mushini Chaki so, Sasu. Tender. She saw we took at some man and bread. Not in the cook, I met him one I request. I should have yesterday. Oh, yes, I just don't want this. I am oh,
Chimwena amene kuti achatiziva ere ndakagera musoro kwezvo anosvika kuti murude chipano osvika svodedzewaga une magaza unosvodedzewa ukati eke apo pakuridzwa reti yada 20 minutes tobva taenda kunorekodha hausi kuda ko chakamira sei ichi chiningiri chachi chiribo ichi izaichi tambosvika paipaepo kambogrinda zvinhu redio atazoenda aenda tisosera hatikugara kwesu aiwa shamwari uratoenda nayo shamwari ai vhibhoni yangu handidi nayo aiwa bhandi yekutenga kai imunozondipei mandipei chamanjika urombo wacho ngaaratidze zvishandwa zvo neurombo wacho muri kuronga kupi chipi munomuchiita sei nacho chechiita sei ndechechi ichochi kuda kurera nosvodani kutiktok munemuchitika muchiita sei manje muchiita sei ndotondizisai patina handizivini yakaita sei tiktok handizivini shuwa handizivini togoiziva sei otova chikoreti ichocho Ure guys pa Nash app, Nash iyo iriko Nash Pay, Nash TV, Nash. Ngwana biko. Yakucha. Choka my head. Choka my head. Chena ndichi uyo atapura kakachena ingachazoti panapa takafamba sei kuti chokwadi mupesi upi uende naita sei isi tikarasikapo todzokera panzira bhoza achazoti takafamba sei pane munhu anoda kuradza anogadzira zvimwe so guys ngai kwagaza kunhu kuno by the way kwakambopwanya kwakadi kwamboya zvimagrade ndobva kwapwanywa guys vanhu vese vanokona vari ukoko vakapwanyirwa vese zvimatakishopu zvakapwanya kwatantiri ona onyeni ona zvako onyeni apa uibi hazviiti kuti wadi handitozivi kuti inobikwa sei yo matondifungisa itonzi chizo takabhoilisa dzezve peas zobikwa sei green beans zobikwa sei guys indakadzikwatisa ndadzikwatisa vanesa domasi neonyeni neroiko so ndedai yakadero chai yakangoreba kudero apo ndipo vanesa vandifungurirwa nechinhu chavakuita nhasi makadiko asi mukutotengesa munemuchita sei wo mune muchinhonga mune muchisaka mune muchidii wo mukutonotenga kumotengeserepi muchisaka mune machinhonga chicha ichi totione zvamune munazvo kubudisa mukuadvertise guys anotengesa mascrap ndatongosanganawo munjira chinyatsoisei pasi paguti chinyatsoona izvo saka mune muchiita senyatsosanangurei unonhonga zvinhu zvemota kwete zvemota kuti ungachiwane chemota saka icho ndecheicho
Oh, zvimwe ndezvema-TV. Saka mune muchidii manje mozonotengesera vanhu vanozvida. Alright. Saka let's say ichi chihombe chechi chamari icho. Saka muri kunozvipani? Pana vanototenga but vana vachitenga sesimbi manje. Oh, zvakawanda inbaubu. Saka pana ngotose zvonangwana zvishoma izvo munotengesa. Saka for example zvingatengwa mari ichi. Chero $1 kana $2. $2. Chero $1 munotongoti bho. Akuonewo chazvidi. Munogarepi? Ndogara ku Glenview 7. Saka mubva kuGlenview 7 muya munokuzononga zvinhu zvachona. Apa mwene ndabva nazvo ikoko. Motoziva kuti kune vanhu vanga ndikuenda kunotengesera. Ko mushande kupi mutanga kutaura zvichimanyika kind of. Ndobva kubhoera padoro wamai. Doro wamai nekubhoera. Saka mudarika nekuBusiness Bridge. Tizosvika kuBusiness. Tikasvika panhingi toenda nerodhi yepaWedza iya. Tikasvika paWedza pane rodhi panosangana rodhi inoyo ichienda kuNyazura iya neichienda kuMurambingi. Tiri pakati ipapo. Alright. Chero zvichiraramisa mhuri yenyu ndo zvakakosha. Ko izva munonge here izvi? Izvo ndezvevanhu vemabreakaway. Imamudi kuzvitora. Hazvishandiwo ikoko. Handisi hazvishandisi. But hazvina mari here kana munhu ada kutozvitora izvo? Iri kuratidzei? Zvinonzi machi? Zvine zvichiri zvakabatana. Zvine zvichakabatana. Chinhu chemabricks. Mabreki. Oh, mabreki pad. Izvo. Ndozvanenge akati ari mabreki pads izvo. Vanotora ichi. Vanoningira chino ichi. Vochiningira votora simbi. Vonamira kubatanidza nesimbi yacho. Ko ichi. Iro chinogona kuenda pabrake shoe. Ronzi brake shoe remota. Sai zvisina kana basa nangu munhu akazvinonga zvakadini. Zvatodhakwa. Because zvanenge vatozvirasa kune kwavanozvitora. Zvine zvatodhakwa. Yeah. Kumanje vanoita zvekuti mabreaks varipo here naSquatter vapo? Varipo here? Manje havana kana vakwanira vari kuita kasempo. Kendimbosvika ndimboona hangu ipapo. Alright. Vana vanogona kunge vainawo. Saka makutoenda kaunotengesa kuti ndini. Kumbotendere. Saka mane maezi mangani muchidero? Handina nguva hombe ndine kwandaitoshandawo zvangu but kukambani yandiri pari zvino. Ndokubudisa uchitaura. Maidi? Ndaishanda kwandaishanda. Saka kambani yazo mashandiro atiri kuita acho manje. Vanoti hatisi kuenda mazuva ese. Tirikuti tikaenda nhasi pamwe mangwana haunzi hauchauyi mogona kupedza 3 days kana 4 days musina kuenda kubasa. Mabhadharirwo acho anozonetsa. Saka makati pamune musingaendera medhokwa munonhonga mascrape. Motengesa kana $1 ko $2. Motondochengeta mhuri. Ongotozvemusiwo. Usapa kuGrade 7 munogara nemhuri yenyu. Saka basa ramunonyatsospecialize naro chairo ramunogona ndirei? Pari zvino hapana because ndakamboita driving but handazozvipedzisa nekuti pandakaenda kuzviita ndakadamburirwa basa rakambva rapera. Kubasa kwamaiva kwacho kwaiva kwei? Kwaiva kwefomu raba. Muchigadzira mafomu raba? Tichitengesa fomu raba. Munenge muchitengesa kwete kugadzira? Indaitengesa. But hamugoni kurigadzira? Kurigadzira inondigoni. So manje zvikanzi basa rapera pamochidii mochitongospecialize nekutongononga marara? Ndio kutsvaga kurarama kwaichite kwenguva diki asi kwete kuti ndozvandiri kuti ndozvandofana. Moda kuita driver? Moda ndozvandoshuvira yenyu kuita driver? Hanzi nemunhu uyu guys da kuita driver. Guys kune vanhu vaya vanozvichanzi ndogara munyanya kuda ndakasviba uyai pamubvuribhudhi. Aiwa I'm not that dog. Uyai. Ndanyanya kuzoti cha zikini yangu yanyanyisa zoiti kana bodo. Right. Saka chitaura wish yenyu imimi nezvamunofunga kuti pamwe anogona kugadzirawo kana kuhura itsitsi. Pamwe muchida driving. I'm not saying ndozvichaitika. But you never know. Kune munhu anogona kufarira. You never know. I don't know. Taura itinzo. Changu ndechekuti ndiri drive.
Asi kutauridza izvi. Ndine chishuwa chekuita drive. Saka muda unodhiraivha magonyeti. Dzimwe moto zvadzo. Dzisiri magonyeti chero kambani chero chii. Ko mapurojekiti mushando wemaoko chii chimwe chamuri kuita? Parisina hapana shandiro. Izvi nekumusha? Kumusha hapana shandiro kuita. Mudzimai nevana vari muno? Mudzimai nevana vari muno. Havaendiwo kubasa? Vaendiwo kubasa. Vaendi kuratidzei chiekera chavo chavanacho gasi. Kuna avo vanogona kunzwa tsitsiwo. Ichi ndo chavanacho chinhingiri chavo nezvinhu zvavo zvavari kunonga. Baba, munoona ungani manje? Ndine 1. Alright. Neichichi? Nesobatai chinhu chenyu. Tangosanganawo navo vachitozvifambirawo baba ivava. Alright. Hairipo. Saka nhamba dzenyu ichi nawada kuzokubatai. 777 39 66 18. Again. 0777 39 66 18. Guys, by the way, inandivasi ndangosanganawo navo vachinhonga mapepa avo anga nazvo nezvinhu zvavo izvi. Saka ndangoitawo interest kuzoti baba vari kunonga mapepa indava vachiita sei vachinonga zvakuita but anyway, that's pretty much it. Nani nababa vangu asirawo part of green left yangu ndikuita ndangodhumana navo ndichiinda uko ndakutosvika pachituckshop chacho vanhu vanenge vachiita zveuyu zvenhankrani. Alright. Ndasaona message ndangodhumanawo navo ndo zvavangotaura izvi. Saka but I'm not saying kuti munhu unoda sei muchapuhwa kana drive mimi mangwana. Tangotaurawo nemi senyaya handiti tangodhumana navo. Izvozvo handisi kuti munozogara Granville 7 Joshua kwada mugariko. Munogara kuHariden Park kudhodho. Example yekuti ndangodhumana nemi kutaura vanhu chokwadi noti kuti ndinyebere vanhu. Ndadhumana nemi mushira handiti. Saka mashoko ekupedzisira ndeyekuti chii? Zvinosuwo kana paine anokwanisa kundibatsira. Drive. Ndipedze ndigoita izvozvo. Makanyora provisional here? Ndakambonyora provisional parisina yakati expire but ndaichida kuenda kunonyora futi. Sei muda kuita drive? Chiya chishuwa cheupenyu hwangu kubva kudhara. Kungoti mudrive. Class chii? Class 2. Muda class 2? Ini like class 1 ka? Mari? Ndine class 1. Imini? Como second? Ramune class 1 kuri. Maseka kamune kunata musikundi believe on ndine class 1. Aiwa. I'm not believe on ndine class 1. Saturday. I'm not believe on that. Tamba ngwana na class 1. But I wish you all the best, for sure. I wish you all the best. And I hope that mutra professional yenyu, mutra license yenyu, mutsvaka pamusoro driving zveipane kuti pamwe munonge mapepa zvamakuita. Handiti? Ndo foni yenyu, tone foni yenyu. Iri group sema makatotsvaka basa. Kuyakapwanyika wani foni. Hapo ndio yacho. Alright. Yaiona fona nayo zva munozongowa bata ipapo vanoda kudhiraivha vanokuti vachoda kubatsira vanhu vanodhiraivha ndo baba vada driving yavo but handisi mbinga manje handisi mbinga kuda ndaitokuindisa driving handisi tombori ndotoshandirawo musikana uyu akagara Yelobona anogara kupi? Yelobona anogara Mount Pleasant. Bosi vangu. Ndo vanotondisapota uyu wavo. Vakaipapatondibatisa foni vakatitanga kutaura. Asi bosi wangu ndouyu wavo. Saka zvoti bosi wacho anoda ane tsitsi here dzekuzobatsirawo mangwana kwatava. Ungotaura nawo. Ukutaura nawo iyo bosi avo? Bosi wana bosi wakawo. Iripo yamakadiwa. Usaona bosi saka tisingazivi kuti murume wavanenge ati kudii. Alright. Ndaunoti handidii, ndaunoti unoda handisiyiwo. Asi nangoti all the best. Handiti? Ndangodhimanawo nemi. Ukati wolakiwo kune munhu uchakuita kudrive. Namba dzenyu handina madzitaura munhu uchangoteererawo life ozitorawo. Kufonera imwe musi. Handiti? Tit for tat.
iri bho bye bye. Alright kawani. Guys. Ndivosvika pandiri ndafambira hangu chaipo chaipo. Sambozva ndosangana navo vari vanoda kutaura nevanhu like this. Kwagaza kunosipaka though. Hey. Wadini? Zviri vemumarimo. Handimi vaiveza chinhu musi here. Havasivo? Oh, otherwise muri sei? Oh, ndakuita musalad kudai. Oh, vakomana. Muri kurei neimi? Kuita chibounce. Machinja chamwari. Kupepe chichaitika. Muri muslei kani. Ndachipwa nhasi kamune something chamuri kuita dada mbori valife muchisembla. Inobuda. Saka zvandakuita kamendiro iri clip. Bhudhi wangu ndovandada kuti ndakuradzai mashandisiro anoita inonzi chii zvamunogadzira izvozvo? Anonzi mabreak pads. Saka isita kuenda live stream yedu tovarekodha clip yavo vachitsanangura zvese kuti vanozvifambisa sei tozoiuploada maybe nhasi manhero handiti. Saka because ndakambobuda nepalive then nhasi ndambokuvingai ndikati tifambe tatofamba netunhu kwedu tumumu. But I think takanga vachitripod tofanira kudzoka nokutora chitripod. Saka ndofunga muchigadzira karega ndotora chisimbi. Iyo ndokudocumenta handiti bho. Mbona mutireni chigadzirwa kundakati ko madha ari kupi zvikanzameno tari pazviva. Asi tozvanya kuti madha kusimba cheko asi ndani mwana zvangu. Muchitotsvaga. Guys, ndiri kutotsvaga. Handisati ndaziva ipapo kuti ndiri kutsvaga vanhu ndikutsvaga. Hamusati makuziva. Handisati ndaziva kuti ndiri kutsvaga ndakawaniwa dandina. Iyo hanzvadzi dzangu ziya. Ndine hanzvadzi 5. Saka mire tichienda live tinotora chisimbi chekuti uya atore uyu ndinji manager munoziva. Manager. Zviri sei saka alright ndakunotora uyu chisimbi chacho ndiuya nditi iri bhuku ndandotongotega ndikutsvage kuti muripo here. Tatisiya ukoko kumoto kuti kuya izvozvo. Lord. Muri handsome nhasi. Zvapiringusa maziso kasi. Ko havasi handsome here vari handsome one. Handiti. Bolatos. Imagine. Dzasira handitotora chitripod. Guys. Vasare. Muda kusara navo muchidii? Muchinzwisisa kuti manager zviri kufamba sei? Guys. Ndikuya 2 minutes. Guys. Dzasira chandinoyesa iwe. Dzasira chandikukwabadisa nevanhu. Mumwe munhu. Kutonge munhu kusauti. Amana guys ndakuenda live yangu ngatimbota zvebasa timborekodha tikabva panapa toenda kuna mai vaiva nditi chaya kubasa guys ndakuinda. Bye bye, see you next time. Nyasha chidzoka undidonhedze. Nyasha ngofamba kutora wega udai uso apa nyasha hapo. Okay, bye bye guys, thank you, bye bye.